Aitora kuti munhu waMwari mutoina madraw Zimbabwe ne South Africa. You were saying that I should pray for Zimbabwe, and I saw two giant men who were trying to push Zimbabwe out. Zimbabwe ramuri kutaura iri vaona hapachina mutambo nekuti vaona paita varume vaviri vari kuita kiribidi. Hello guys, welcome back to my channel Knowledge Shoko. Can you first time I go here pano, please subscribe, comment, share, like. So ndakuunzira chiprofita chakaprofitwa na Prophet Miracle Paul, but chiprofita ichi guys chazobuda nhasi. Avana kubuditsa chiprofita ichi day ravakataura chiprofita ichi chazobuda nhasi. Kune mushumira akaenda kuchechi kwavo, member amenoti member akaenda kuti yava first time yake kuenda kuchechi kwa Miracle Paul. So ndobva akumbira kuti prophet va profit about game re South Africa ne Zimbabwe, and we all know kuti rakatambwa zuro, but prophet vazobudisa chinyaya icho nhasi. So toda kunzwa kuti prophet vakati kudini, handizoda kutaura kuti vakati kudii, but toda kunzwa kuti vakati kudii. Chiprofita chakadopuwa kudhara ichi, but chazobuda chi nhasi. So toda kunzwa kuti prophet vakataura kuti kudini, and tanzwa kuti vakati kudini, then toziva kuti prophet vanonhonga tsono zvokusvika palevel re-international here, kana kuti vanongonhonga tsono zveku-primary level. But after this video ndatoona kuti vanotorowa ma-international, so it's the one of the major prophet atinawo muZimbabwe vatinototarira kuti pama-international prophets vanotorowa, so vanotonhonga tsono prophet. So toda kunzwa kuti vachati kudini. So guys, can I first time I go pano, please subscribe, comment, share, like. I saw someone trying to push Zimbabwe out, as you were saying that I should pray for Zimbabwe, and I saw two giant men who were trying to push Zimbabwe out. Zimbabwe ramuri kutaura iri vaona hapachina mutambo nekuti vaona paita varume vaviri vari kuita kiribidi. They were wearing black. Varume vanga vakapfeka zvitema. And now easy pen out the Zimbabwean side, because the man in black, ibora tichiritaura mwana wa mai, asi naona varume vanga vakapfeka zvitema. Mainterest anga ava nawo ipapo anga akanyanya kuti South Africa iende chi. Saka wekwedu ava kusaidi kwedu kwa kipa ikoko penalty ikoko amunandare ina kipa wedu wekwedu ava ikoko uko penalty.